Makadii makadii mhuri yeZimbabwe. Muroyi awanika mukati memba yemuzukuru wake achinzizvo angowanika arimo mukati memba iyoyi kuseri kwesofa kunze kuchinge kwakuchena. Ndonhau yamuri kuona iyi mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chaitika icho kunzvimbo yatiri ndo mamiriro azvikaita. Ari kunzi muroyi uyu anga achida kupinda mukati memba mune mwana uyu anga achirwara kwenguva hombe. Mwana anga achitambudzika kwenguva yakakura. Mwana wamuri kuona uyu akarara apa uyu, chiitiko chaitika ichochi chamuri kuona mhuri yeZimbabwe, chishamiso chashamisa vanhu zvikuru sei kuti mbuya ava vawanika vari mukati memba havawanika vari. Ndo chiitiko chamuri kuona icho mhuri yeZimbabwe, zvinoshamisa zvikuru sei zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chiitiko icho chaitika kunzvimbo yatiri zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe, hatisati tazviona kubvira tararama. Vabereki, vabereki, ndokumbira vabereki, vabereki ndokumbirawo, eh, ndokumbira vabereki, ndikakumbira ndokumbira vabereki, ndokumbira vabereki, eh, ndinoda kutaura namai, mai mungatidze kuti chii chaitika, nyarare, ndokumbira kutaura vabereki, mungatidze chii chaitika, maona nguva iyi mbuya vapinda nguva mukati memba yenyu amai. Vapinda takarara. Zvotonyadzisa. Makarara kwangu kuri kumanguvai? Zvotonyadzisa. Ma4. Kuma 4 Eh. kunze kwakuchena. Kunze kwakuchena. Saka ndepamamuka ndepamaona vari munomo. Eh, vari muno. Mune zvamambotaura navo here vakataura nemi mukanti hapana chavataura? Handina chandataura navo ndangodedzawo vavakidzani vangu kuti vaone kuti Ah, ende zvakatooma chokwadi. Ah, ko makadii makadii? Eh, ndinoda kumbobvunza kwamuri vabereki. Mune zvamambotaura navo here panguva yamaona amai ava? Hapana, kungoona vangori munomba muno mumba, ende kana kuti tizive kuti chii chaitika hapana chati kuziva, ende zvinotonyadzisa chokwadi pamberi paMwari, hazvifaniri kungodaro, ngavanyari muzukuru. Mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona ichi. Zvinhu zvakadaro. Eh, mai vacho vari kutsanangura. Saka imi mukoma, mukoma muri kuti kudiwo nechiitiko chamasangana nacho? Hakuna chinhu chakafanana nechi chekuti unoenda kune mwana wemwana wako woita zvinhu zvakafanana zvinonyadzisa kudai, so chirudzii chakafanana neichocho? Kana ndimiwo imimi, kana ndimi, kana muchidionawo imimi zvakafanana kwakadai so. Chiitiko chamuri kuona, mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona ichi, mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona ichi. Saka mukataurire mai, mati mune kwamukaenda, maenda kwamukaenda, chii chakaitika? Ndakaratidzwa neshamwari yangu Amana, haikona kudaro. Achirwara Haifaniri kudaro. Sekuru variko vandiratidza, Daro vandapiwa chirudzii? madirections, vandaenda ikoko. Nekukura kwaiteka kuramba chidaro. Tipa mushonga wekumwaya, vakati kana unomwaya mushonga uyu uchaona Onai. zvichadi Zvichaitika. chaitika. Ndopandakasvikova ndamwayawo, vandaitotedzerawo sekudaro, ndopandaona amwene vangu vari mumba. Ndesafungidzira kuti Zvakaoma. vanodaro mufungi. Ndakatambura nemwana uyu. Zvinhu zvinoshamisa kuti mbuya vaoneka vari mukati memba avo, vari kunzi kana achivaona anenge achivati amwene, zvekuti ndimai guru mukati memusha mavagere, vanga vagere mukati memusha wechipari. Eh, ana amwene vavo, saka ava ndaamai guru, eh, vakuru mukati memusha makaroorwa mwana uyu, anga akaroorwa pabarika. Ndo chiitiko chamuri kuona ichi, mhuri yeZimbabwe, chaitika. Tichanzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika, uyezve ndekupi kwavakaenda kuti mhuri yeZimbabwe izokwanisa kunge ichibatsirika. Asi zvakadai hatisati tambosangana nazvo paupenyu tichirarama. Saka zvakanaka, mukoma, eh, mukoma, eh, pamusoroi, pamusoro yabereki, pamusoro yabereki. Ndichakumbira kutaura nemukoma mutiudze kuti zvakafamba sei. Nemi amai vacho makafamba, ndichakumbira kuti tizotaura nemi mutinzwise kuti chii chakaitika. Asi tinoti musavarove, musavarwise, vasiyei vakadaro. Tichamirira vemutemo kuti vasvike vatiudze kuti zvinofamba sei. Tinotenda.